Yes. Ndangaiza muno. Saka Maria wanonga unoda kuita sei nayo. Ndafunga ndivhure titsage business rekuita. Penzura. Yes. Maria wanonga ngatishayane inini ndiri munhu anofarira mafaro. Unofarira mafaro. Ndiri kuda kunodhakwa gochi nekunengirikira. Akudhakwa kuita mwana wamai. Tasone maraini tiri pama 1. Magetsi akaenda. Yes. Senga chimunzi batai wakomana yawa. Batai wakomana. Huku dzikamitiswa batai. Mitisa huku iwe nyarika yo. Mvura ikaenda. Tikabhodhera napenzura. Chese chaitika muraini. Tikabhodhera napenzura. Chechi yakasira kupera. Tikabhodhera napenzura. Madzimai muraini. Ndikabhodhera napenzura. Saka tadii manje? Angativhure shop. Arambiwa ndikabhodhera napenzura. Iwe. Ongoripo here bva. Saka ngativhure shop mwana wamai. Saka shop yedu inonzi chii? OKTM. OKTM masitatu akadaro here. Itori shop mwana wamai. Pakuita sei? Atidi. Baba neokea. TM. Yes. Inini ndaitengesa airtime ndiri pakati ndiri venda. Saka OKTM yaibatanidza zvese. Ndakambozviita izvo. Saka fry shop ndiyo yakuzotenga. Saka mari yacho. Yautenge. OKTM. Ndara. Zviri sei? Maswera sei? Bozo kuti. Ndiri kudaoka Poland. Kudachi? Poland. Ndiri kuda 50 cents yena drink $1. Munomu? Bamnini? Pakapinda apo mambowerenga mukaona pakanyawanzi. Mutara ndikaverenga munhu mandogara ndichitenge. Kwamunogara ndichitenga munomu? Ndo shop yandotenga iyi. Iyo iyi? Mutara ndo mangu mumanimi. Uda Poland ne drink. Poland ne drink. Ndizvo zvo. Iwe. Unopengerera. Uda Poland ne drink mukapendro. Mukapendro? Oswere ndikuita zvekuvesa makofina. Mukuwesa makofina? Auya mutenge coffee. Uya mutenge coffee. Zviri mdara. Zviri sei mem. Ari same around. Bozve kuti. Zvese bo. Aiwa correct. Correct. Koblas. Kwaita finance ka. Kwaita namo. Kwaita finance. Kuna rufu kumarani kwedu. Kapana kaikatopinda ka. Saka. Kemujola. Saka. Doka kana coffin kana casket kana fish kana rimwe racho rakanaka. Urati? Coffin ka either casket fish rakanaka riri. Wambowerenga brodi. Zvekuwerenga ndezvekudhambeni. Saka wanza kuti zvawanikwa muno. Imomo. Waida. Muhatwe. Muhatwe. Kwainoi. Muhatwe. Mwate. Tano. Yatenga zvipikiri. Ndara. Yes. Maswera sei. Bozo kuti. Andidi. Ndara yamutisavheoka. Murausefwa. Murausefwa. Timuramo zvipikiri zvapera raitorovera marata padheni saka ndiri kudaoka 2 kgs. Murachi? 2 kgs yazvipikiri. Yazvipikiri? Asi madhoza aya mambonyatsoverenga mukaona. Kungopinda kana ndo shop yedu. Woimo? Alright. Uda zvipikiri 2 kgs. 2 kgs. Unopengere. Uda zvipikiri usina kuti mutoilet. Mutoilet. Ndicleana toilet. Kwaika ka. Mutoilet. Toilet. Yari mumame. Business raja arinde ba.
Aí, boa. Ah, não, aí.